Kusangana kwatiri kuita mhuri yeZimbabwe nhasi uno tine imwe nyaya yandakangofungidzira kuti veruzhinji tingade kumbozeya timbotaura tiri pamwe chete. Tiri kuda kutaura pamusoro pemuti unonzi muhacha. Muhacha. Ndinorangarira vakawanda vaimbi vachiimba nezvemuhacha. Seiko vachisiya munhunguru? Seiko vachisiya mupfuti? Vachizongoda kuimba nezvemuhacha. Huya, huya, mujinga regomo. Chii? Chii chimbori so special about muti unonzi muhacha? Regai svondo rino sezvo tiri padzimba kudai so timbopinda muchisango timboona muti wemuhacha. Pane zviri kuitika pamuti uyu. Saka ndada kuti veruzhinji muzive kuti chii chaizvo chiri kutora nzvimbo pamuti uyu, muti unonzi muhacha. Rangu zita ndinonzi Andrew Neshamba. Ndinovimba muchafarira chirongwa chatiri kukupai chesvondo rino. Musakanganwe zvakare kusubscribe kuDrewmas Media and musakanganwe Drewmas Media will definitely take you to another level. Kana zuva riya rorereka, uya, uya, diwa, mujinga regomo. Muhacha muti wakakosha mumararamiro evanhu vemuZimbabwe, vangave vemachechi kana vechivanhu. Kusiyana kwezvitendero ndiko kusiyanawo kwepfungwa dzevanhu pamusoro pemuti unonzi muhacha. Mukuedza kwedu kutsvaga ruzivo rwakadzama pamusoro pemuti uyu, takapinda mune chimwe chisango chiri muWhitecliff pedo nelake. Zvatakaona ndizvo zvakatiomesa mate mukanwa. Nzira dzetsoka dzaive dzakavharwa nehari dzakapwanywa-pwanywa. Iyo miti hakuzenge kuremerwa ikoko nemachira, mamwe matsvuku, mamwe matema, mamwe machena nemamwe emhando dzakasiyana-siyana. Padzihari dzaive musango iri, dzimwe dzaive dzakapwanywa, dzimwe dzisina uyewo dzimwe dziine zvirimwa zvakasiyana-siyana zvinosanganisira nyemba, nyimo, zviyo, mhunga nezvakangodaro-daro. Mubvunzo watakave nawo wakave wokuti ndevedzisvondo here kana kuti ndevechivanhu asi zvimwe zvakazongotipa mhinduro zvega, bute nedoro zvakatipa mufungo wokuti pada ndezvechivanhu. Iwo machira akasiyana-siyana ari mumiti achiburitsawo pachena kuti pada ndevedzisvondo, kunyanya mapostori. Kaziwai mhuri yeZimbabwe, rangu zita ndinonzi Andrew Neshamba. Kusangana kwatiri kuita muchirongwa chesvondo rino apo tiri kutarisa muti unonzi muhacha. Akufamba netsoka naneta, kuramba ndiroja naneta, kuramba ndirova naneta. Usaka ndati namo iwe namo upenyu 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 namo iwe namo ndozvinoita upenyu upenyu namo iwe namo ndozvinoita upenyu upenyu namo iwe namo ndozvinoita upenyu. Sezvamuri kuonawo imimi, tine miti inonzi mihacha yakazara ipo panapa. Ende ndinonzwa zvakare kuti vanonyanya kuda pachivanhu, vanonyanya kuda miti inenge ichiri yechidiki, yaisati yakura zvikuru. Asi hatigumire ikoko zvakare. Sango rino rinotoratidza kuti rinogona kunge richiera. Zvikonzero handizivi, asi mukatarisa zvakare pasi pandakamira panapa, munoona kuti panotori nehari, hari yakapwanywa. Chakapwanyirwa chacho hatizivi, asi yakapwanyirwa pakati pemugwagwa, izvo zvinoratidza kuti panogona kunge paine mhiko dzekuti munhu ukange uchipfuura naipapapo, hameno izvo zvakaitirwa ipapapo, zvinogona kuhakana newe. Saka nemafambiro andaakutoita, muri kuona ndaakutoita ndichinyenyeredza, ndichisiya pakashata ndichiendawo nepakanaka. Panapa zvakare, mukatarisa kudivi kwangu kunoku, apa ijira dema. Chikonzero chakaitwa kuti riiswe ipapapa hatichizivi. Akakuratidzai apo, handizoti kamera yedu inokwanisa kuona zvakare here. Munokwanisa kuona machira akasungirirwa mumiti. Nzvimbo ino yandasvika zvakare, munoziva chinoitika kana uchitora nhau. Dzimwe nguva tinoita zvinhu zvinotyisa, tinenge tichitotya. Musafunga kuti hatitye, asi chandoziva ini ndechekuti hapana zvinhu zvinongangopatika zvakuteerana newe usina chawatadzira nyika, usina akurerera nezita rako. Saka hongu, tiri panzvimbo dzatingati dzinototityisawo, asi mukatarisa panapa muri kuona tine machira akasungirwa machena, tine machira machena akasungirwa. Tozoenda zvakare pasi chaipo chaipo, munoona zvakare pane mazai akapwanyiwa. Doro rinoratidza kuti panapa harisi renguva diki, rakarara chichinwiwa, zvichiratidza kuti pane chivanhu chaitoitwa, chivanhu chiri serious pasi pemuhacha. Tichizviongorora, zvinoratidza izvo kuti muhacha uchiri muti wakakosha kunesu vechitema, kunesu vanhu vemuZimbabwe. Iye zvino tiri kuda kuti tikwanise kutaura nevechivanhuka, vambotitaurira kuti muti unombonzi muti wemuhacha wakakosha zvipi. Tiri kuitira kakuti kunemi vachiri kukura, kana kuti kunemi vakakura zvikakunzvengai, munge muchizivawo kuti pakurarama kwedu pane muti unonzi muti wemuhacha. Muti uyu dzimwe nguva unonzwa uchinhuhwa, kunhuhwa chaiko chaiko kunge tsvina, asi dzimwe nguva muti iwoyo unogona kungosvika pauri usingatombonhuhwi. Chii chinenge chichiitika? Muti wemuhacha wakakosha mune zvipi? Regai timboshedza vana Sorojena, regai timboshedza vechivanhu kavatitsanangurire pamusoro pemuti unonzi muhacha, kuti ko chii chakosha pamuti iwoyu. Muhacha, hatiti muhacha unoshanda, tinoti muhacha ndiwo unotisvitsira, ndo nzvimbo yatinonopira tiri. Saka kunopira dambudziko, chero dambudziko ratinenge tiinaro sevanhu, kunoripira pamuchakata apa, raakuchinosvika iko kunobva mhinduro. Kunobva mhinduro ka ndokuna Musiki. Zvino hakuna chikuru chinokurira Musiki. Ukanoripira denda irori iri, ichokwadi kuti denda iri rinoitwa sei, rinomiswa kubva kwatiri, harisvike kuno. Kana rikasvika harikanganise sekukanganisa kwadzikwa. Muhacha kana kuti muchakata ndo muti unoshandiswa kana vanhu vachinopira nhau kunyika dzimwe. Pane kupira kwatinogona kuita tiri mudzimba dzedu, mumatumba edu, patinenge tichipira vari pedyo vedu, madzitateguru edu epedyo. Pane patinenge taakupira tichida kuti zvisvike kune matare ekumberi munyika dzimwe, ndopaya patinoenda pamuchakata. Kana uchinopira pamuchakata, kana chiti kupira, ndiri kupatsanangura ndichiitira kuti vanhu vanowanzoti kuchivanhu vanhu vanonamata midzimu kana kunamata vanhu vakafa. Pachivanhu hatinamate vanhu vakafa kana midzimu, tinopira kumidzimu kuti tisvitsire kuna Musiki. Saka kana munhu achienda pamuchakata ari kunopira kune nyikadzimu kuitira kuti zvichemo zvake zvisvitswe kuna kuna Musiki. Kungave kana kunopira panhau dzakafanana nedzemvura, ungave urwere, ringave denda rapinda munyika, angave madzudzo api anowanikwa mukati mekurarama mevanhu anokwanisa kunopirwa pamuchakata. Pamuchakata apa panogona kuendwa munhu aine chikwarimba chake kuiteriya achinoisa pasi. Munhu anogona kuenda aine tungave tukari kana tupfuko kana tumudende tunenge tuine masvusvu unopira aripo pamuchakata. Ichi ndo chivanhu chatinoziva. Kune vamwewo vanove masangano anenge echitenderi anobva neku kuchiherere kuchirungu uku eh, anenge makereke vanoendawo zvakare pamuchakata asi vane zvavanonoitawo pamuchakata zvakasiyana zvisina kunyanyofanana nezvinoitwa nevanhu vanenge vachiita chivanhu ndo maziro andinoita muchakata muhacha hatiti muhacha unoshanda tinoti muhacha ndiwo unotisvitsira ndo nzvimbo yatinonopira tiri Saka kunopira dambudziko chero dambudziko ratinenge tiinaro sevanhu kunoripira pamuchakata apa raakuchinosvika iko kunobva mhinduro. Kunobva mhinduro ka ndokuna Musiki. Zvino hakuna chikuru chinokurira Musiki. Ukanoripira denda irori iri ichokwadi kuti denda iri rinoitwa sei rinomiswa kubva kwatiri harisvike kure. Kana rikasvika harikanganise sekukanganisa kwariri kuita. Muti unonzi mwacha wakakosha zvikuru pachivanhu. Ndo unoti kana munhu ane zvinenge zvamunetsa anonzi anonokumbirira pamwacha. Uyezve muti uyu pasichigare wanga usingatenderwa kuti utemwe ushandiswe sehuni. Uyezve mwacha kana pakushandisa pakudya ringava gore renzara unokwanisa kunge uchibetseredza kuti vanhu vange vachikwanisa kunge vachirarama ndo zvinoshanda mari. Asi tingati sei muti uyu uriwo wega unonyanya kuremekedzwa? Ah, muti uyu zvinopa kuti uremekedzwe ukoshe hwezvaunobetsera nazvo mukurarama kwevanhu. Iye zvino totarisa vechitendero chaivo vanotopfeka nguo chena vanoushandisa pavanobata mamwe matare avo. Saka wakakosha zvikuru muti uyu pakurarama kwevanhu vatema. Ko tingati isusu panemi imimi pamunobatsira vanhu pane here pamunomboshandisa muhasha? Muhasha tinoushandisa zvikuru. Patoti tine mamwe matare ekuti anonzi ndaanokumbirirwa pasi pemahasha saka unobatsira. Ko taona pamwe patamboita parimwe muhasha taona paine mazai akapwanyirwa uko paine hari dzakapwanyirwa uko paine machira akasungirwa zvinomboreveiko izvozvo? Izvo watoushereketwa unenge uchibatwa apa zvichiburikidza vachishandisa muti iwo hazvinei zvisingatotenderwa izvozvo. Pane pari kundonosungira vamwe vanhu raramo dzavo ndo maitirwo anenge achiitwa kana vachishandisa pamuhachi. Kana munhu andisungira inini zvakurevei? Handichisina raramo. Pane panosungwa ushavi saka kurarama kwako kunenge kwononetsa zvakutozoda kuti wazokwanisa kunge uchifambira matare ako unowana anokusunungura kuti zvinhu zvako zvipinde mugwara. Saka zvichireva kuti muhachi unokwanisa kushandiswa mune zvakaipa zvakare? Aiwa, chero muti zvinoita kuti munhu iye akapiwa dare rake sei nemhiko dzinenge dziri mudare make kuti ndikashandisa muhacha unondiburitsira zvakadai, ndikashandisa muhacha unokwanisa kundisunungurira matare. Chekutanga chandingataura ndechekuti muhacha muti unoera. Muhacha e, muti wakagara uchizivikanwa kubva makare kare kuti muti unoshandiswa pakutsanangura zvichemo zvedu kunyika dzimu. Ukama hwedu isusu nevenyika dzimu ukama hwakasimbisisa. Asi muhacha unomira semuti uno wokutumira nawo mashoko. E, tochimbodzokerawo kumwe musi kuchirungu. Pane chinhu chingatsanangurwa chichinzi transmitter. E, muhacha unomira setransmitter. Une simba rauinaro. Aya aya angatsanangurwe muchirungu mukanzwa zvichinzi maenergies. Ndofunga ndotsanangudzo inganzwike kune vanenge vakaverenga mabhuku. Une maenergies auinawo anotora zvandataura inini izvozvi ndikaenda pamuchakata ndikapfugama ndikaisa fodya yangu pasi ndikauchira nokuti kuuchira, kuuchira kwatiri muchivanhu chedu kuchire, kukudza chiremerera kupa chiremerera ndikapa chiremerera changu nokuuchira ndopa zvichemo zvangu zvandinotsanangura ipapo e, nemashoko andichatsanangura inini e, ose anotorwa ipapo obva asara varidzi vanotora mashoko iwayo vanobva vatoatora kubva ipapo vachienda nawo kwavanenge vachifanira kuenda nawo saka muhacha muti uyu e, kunge mimwe mimwe miti yatinopira nayo tichishandisa muchivanhu chedu muhacha muti unoyera zvakanyanyisisa zvakagara zvichingozivikanwa nyangova e, pachikumbirwa mvura mikwerera iyayi nyangova pari kuda kuitwa doro rebira ingave kubikira mudzimu mukati memisha nyangova pari kuda kupirwa zvichemo matambudziko kana ngozi chaiyo yarura yanetsa mweya uri kurwisa mhuri uri kutambudza imwe mhuri uri kutoita kuti imwe mhuri inetseke kusvika pekutoti vamwe vana musha hazvisi kunyatsofamba zvakanaka kuno uyo zvazodai mumwe afa nezvisina kunzwisisika zvimwe zvadai zvichemo izvozvo zvinonopirwa pamuhacha ukanopira chichemo chako pamuhacha nemwoyo nokuti kana uchitaura nevari kumweya eh, haugone kupira nemwoyo ne, ne, nemwoyo kana kuti pfungwa mbiri imwe pfungwa iri kumhiri uko imwe pfungwa iri uko uchiti handapfugama pano kwete unoisa pfungwa pamwe chete woisa mwoyo panzvimbo imwe chete wochipira nesimba rako wakatarisana navo zvakakwana nokuti ivo vanoona vanokuvheneka vanokuvheneka zviri mumwoyo mako nezviri munjere mako kuti a uyu zvaauya pano auya akakwana saka ukanopira ipapo wakakwana zvichemo zvako nhau dzako dzinodairwa e, muti zvakare e, watingati isusu e, mukanzwa pano muhacha kana muchiuziva kana kuti usingauzive pane mweya unoburitswa nemuhacha wokuti unotonzwa kuti pano pane mweya uri kuita kunge kuda kurerekera kusiweji kuda kurerekera kuchinhu chakaora kuda kurerekera kuchii mweya iwo uya uyu haubude kune mumwe muti unowanika pamuhacha chete chinhu chinonzi mweya ndicho chinhu chatinoshanda nacho isusu saka zvenyika dzima hazvingafanane nesu isusu vanhu venyama nokuti isu vanhu venyama tine munhuwi watinoda ungaenderane nesu nehana dzedu nechii e, venyika dzimwe vane munhuwi wavo wekuti vakauya vakati vakapfuura nepano tinogona kungonzwa kunge svosve mukange kunge chii kunge chii asi ndivo vanenge vatopfuura saka tinoda kuzivisana tichiti isusu e, mukutsanangura muti uyu muti unoera muti unochengetedza e, zvido zvenyika dzimu unochengetedza simba revenyika dzimu muti watinotsanangura muchivanhu sesu isusu tinoita chivanhu zuva nezuva kurarama kwedu e, muti uno watinoti ndiro rushanga kana richinzi rushanga rushanga inzvimbo inoisi inopirwa muteuro saka kana tiine miteuro yatiinayo muzuva roga roga tinoenda parushanga tosvika totsanangura tine zvichemo zvakati zvakati nezvakati kana kuri kukumbira ruregerero mungave munhadzwa zvitadzo zvatinenge tatadza tonopfugama ipapo zvakare tokumbira kunyika dzimi yedu totsanangura zvitadzo zvedu tochiti isusu chitisvitsiraiwo kuna musiki nokuti nyika dzimi yedu isu ndiyo inotora mashoko tinopira kunyika dzimu kuti nyika dzimi itakure izonotisvitsira kuna musiki asi tinopira tiri pamuchakati tingati eh, ngatimbotanga tatarisa kupira vadzimu kunongoitwa chero nguva here ko iko kuenda kumuchakati kunoitwa chero nguva here kana kuti zvinonzi enda ari makuseni kana kuti zuva rovira kana kuti usiku Hongu, ndinopindura ndichiti ichokwadi mubvunzo wamabvunza iwo mubvunzo wakanakisisa nokuti ruzivo irworwo runodiwa ruzhinji rwekupira kana uchitaura nevenyika dzimu enda nguva yakaterama zvakafanana nenguva yatiriyo inoyi kana zuva riri pakati nguva inoyi haugone kunopira vari kunyika dzimu Asi ukaona wonovapira munguva iyi, ziva kuti waita dambudziko rakanyanyisisa. Pamuchakata panoendwa rungwanani, kunyanyanyanya kuchiine dova e, nezuva ronovira paye toti aiwa mimvuri inenge yakweva, kwaane mimvuri yakweva zviye zuva ronorereka. Saka ndopatinoshanda napo isusu tichiti chi e, venyika dzimu Taakutaura nemi. Hatigone kungotaura nemi navo pose patinodira. Uyezve kune mhando yemiteuro inoenda pamuchakata munguva dzakareruka senguva inoyi. Nguva inoyera inoyi ungave uine kanhunawo kako kauri kuti ndaita kanhuna kangu. E, ndekemunhu mumwe chete. Asi dzikaita nhau huru dzikafanana nedzekuti nyika, dzikafanana nedzekuti musha, dzikafanana nedzekuti e, nzara, dzikafanana nedzekuti mvura, idzo dzaakuenda moya miteuro mikuru inofanirwa kuendwa kunonosumiwa e, nguva dzakakodzera. Saka mukupirawo unoenda rungwanani kuchiine dova kana kuti ronovira mimvuri yakwera kuma yakwera kumabvazuva tochiziva kuti miteuro yako inosvika ichitambirwa. Pamuchakata haugone kupira usiku ndochimwe chimwe chezvimwe zvinhu haugone kunopira usiku e, icho e, chachirahwe chinoera nekuti usiku regai tizivisane muti unofema muti wese unofema muti zvaunofema kuchingovira chete kuti hakusisina chiedza muti unobva wamira kufema saka usiku muti unofema unorara Sekurara kwatinoita isusu, muti unorara. Zvakafanana nekutsvaga kwatinoita mishonga musango, hautore mushonga wemuti wakarara. Kana wakarara pane simba raunoviga. Saka haugone kuenda pamuchakata usiku nekuti muti unorarawo. Aha, saka tingati vanofamba usiku havawane mukana wekuti tora simba here remuti ini ndaenda kunokumbira kwakachena iye oenda usiku muti wangu wa ndakumbira kwakachena wakasvinura apa wazoenda wavata hapana here chitsotsi chinogona kuitwa nevaroyi takatarisana nemuti wedu e, ndinoda kuti titirairanei e, chivanhu chakakwana e, Kana tichitaura ngatimbodzokerai muruzivo e, rwemakore ano e, yakuita senhoroondo kuti aiwa paikumbirwa sadza kudya pasi pemuhacha richibuda vanhu vachitodya ipapo vosiya vatenda voenda hazvaisikanwa kuti raibva kupi kuti rabikwa nani naabika kana kusaviwa wacho anga asingazivikanwa saka toda kutsanangurana tichiti Muteuro wausima pamuchakata hausi muteuro uri kutonosara ipapo. Uyu angazouya kuzobata batawo angauye kuzobata bata asi muteuro wawatumira uri kuenda ipapo ipapo zvokutoti zvinhu zviri kutopfuura kwauri kuda iwewe kuti regai nditumire shoko rangu. Inenge meseji yamuri kutumira pafoni. Chero foni yenyu ine rinonzi data handiti? Eh, kungonyora nekudai kuti send message yatoita se yaenda. Kana mumwe akauya akazokubvutira aya haachagona kudzosa message iye kuti isaende. E, mabva matisvitsa pane chimwe chikamu chemubvunzo zvakare kuti sesu tanga tichifamba munzvimbo dzakasungirwa machira, nzvimbo dzakaputsirwa hari, hapana chatinogona kunge tatorana nacho here ipapo kana kuti zvinhu zvakatoenda kare? E, ndichikupindurai zvakare, hakuna chamunotora pazvinhu zvakatoitwa kare. Isu muchivanhu tinototi e, vanhu vari kuita zvinhu zvakadaro vari kutyora mutemo, mutemo wekurapa, mutemo weku wekushanda nenyika dzimu, wekubata nenyika dzimu. Hapana zvinhu zvinononzi tinonoisa mhiko ndichidai. Saka vanhu vari kutosungirira micheka vari kupwanya hari. Hautume nyikadzimu kuti regai ndiuraye nhingi. Hakuna nyikadzimu inobvuma izvozvo. Nokuti nyikadzimu haikubatsire kuroya. Haibvume. Havatumane, haugone kutuma nyikadzimu kuti ndiri kuda kusungirira kana kusunga upenyu hwanhingi saka regai ndisiye ndasunga mu, e, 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 jira iri pa pa, pamuchakata rwaruzivo rwevanhu vasingazive chirevo chemuti uyu. Saka kana nanhasi pamasvika ipapo ka e, dai matotora zvese matsvaira matodambura dambura maisa kumarara mapisa. Hapana chinombokuwanai. Hakuna chanu chinombokuwanai kana kusvika kwamatoita ipapo hapana chinokuwanai. Ini munzvimbo ino, tiri munzvimbo inoyi eh, hatibvumidze vanhu vanongouya vachisiya eh, vasiya zvavanosiya. Ndikatoita se ndinoti fambei ndikaona pakapwanyirwa hari, ndikaona pakasungirwa jira, ndinotorisunungura jira iroro ndoita ndototonokanda chi moto kana kukanda mvura. Hari idzodzo ndinotokodzihorera horera nokuti tinoda kugara munzvimbo yakachena. Muti uyu waunonzi muchakata muti unofanirwa kuyereswa. Kudai iri nyika tikatenderera nyika yedu iyi tine michakata yakawanda zvekuti. Michakata yedu inowanika kazhinji kazhinji inowanika munzvimbo dzine mvura. Mukaona ivhu rinomera muchakata kunyanyanyanya pane mvura panzvimbo iyoyo. Zvinoreva kuti e, pakufambisa nekutakura kwaunoita mashoko mvura ine chekuita iyi yaunotora pasi. Saka tinoda kuti tizivisane tichiti ngavarege kutikanganisira zviyerwa zvakawanda nekuti vachatikanganisira kana mvura yepasi pasi pedu pakaoma vakatikanganisira zvakare e, e, zviyerwa zvedu zvemiteuro yatinopira. Muchakata hauna muridzi. Muchakata ndewemunhu wese. Saka iwo pachawo muchakata une here marapiro aunoita zvokuti munhu okwanisa unotora mushonga tichiti uyu mushonga wemusoro kana kuti mushonga wezvakati kana kuti iwo pachawo? E, ndichidzokera pamubvunzo wamambobvunza zvakare e, kuti e, pane zvimwe here zvinoshandiswa kana kuti mamwe mashandisirwo anoitwa muchakata e, zvinondipa kurangarira rimwe shoko e, rekuti muchakata muti unoshandiswa tinoshandisa muchivanhu e, mukaenda zvakare mune vanonamata muchipostori e, kumasowe uko kunyanyanyanya vechishanu vanoita masowe echishanu vanoshandisa muchakata e, vanousheedza nezita rekuti mubestridge zvinototaurwa nemaporofita pamasowe e, kutoti munhu kana aine rimwe dambudziko zvinotonzi a muteuro wenyu uyu madzimai uri kuda mashizha mana emuchakata emubestridge bestridge uyu munonotora shizha rekumabvazuva rekumadokero rekumaodzanyemba nerekuchamhembe mashizha mana aya moenda munonoisa mumvura mubva muyerese munotonzi unotonzwa zvinotonzi munhu utange wayeresa kuyeresa kakuti muzita rababa nemwanakomana nemweya mutsvene wochinoisa mvura yako yekugeza upote uchigeza kana kuti mumwe anobva atonzi inonoisa pasi pepiro upote uchitsamhira kuti dambudziko rako riite se rikamurwe saka muchakata unoshandiswa e, mumatanho akasiyana siyana isu chaivo chaivo tinotoziva munhu akati a ndiri kurasika hope kana ndiri kukanganwa hope dzangu dzandinorota tinoti enda unotora shizha remuchakata e, rinobuda nekumabvazuva rakanongedza bazo rakabva nekumabvazuva rakasiyana nebazo rakatarisa madokero nokuti maenergies emativi mairi aya akatosiyana saka ukatora rakabva nekumabvazuva ukaisa fodya iyi yedu iyi yefodya yechikwarimba iyi ukatora ukaisa pasi pepiro hope dzako dzedze dzaunopota uchipotsa dziya dziya dzinotanga kuita se kudzoka saka unofanira kutoriisa mazuva matatu kuitira kuti e, uzopota uchiti hope dzako kana ukarota hope usakanganwe nekuti kurota, kurota hope kuudzwa kutaurwa newe nemweya wako kana kuti nemushavi kana kuti tingataure tichiti muchirungu zvinganzwisisike e, tinoti guardian spirit ndiye mushavi angel guardian spirit tochitaura tichiti angel tikati angel zvapasa kuvanhu vanonzwisisa muchirungu saka angel guardian spirit yako ende inokupa hope saka isusu tinenge tichida kuti tiite restore simba reenergy iya iya inokupa hope iya reguardian spirit yako saka tinotora shizha remuchakata woisa fodya woisa pasi pepiro worara unotitaurira kuti mangwana a aiwa ndandiri kune imwe nyika kana kuti ndakuziva hope dzangu ndakufambidzana nadzo zvokuti unomuka mangwana uchidzitsetsenura zvokutonyora bhuku chaizvo chaizvo semedium yekuti utisvitsire mashoko kune vari nyika dzimwe e, ndinotenda vaneshamba vaneshamba mataura shoko rakanaka kuti medium nokuti imi makutsvaga mutumbi chokwadi iwo mutumbi patinotaura nezvemweya pai pai munoziva kuti e, sainzi dzacho kana dzakutouya ipo pai Kune isusu takaisa ongororo yekuti zvemweya izvi zvinofamba sei. Zvemweya izvi zvinofamba nemutumbi vaNeshamba. E, mweya une mutumbi wawo waunotogadzira ipo paya pamuchakata ipo paya nokuti parushanga. Saka kana ukanzi nhasi izvozvi izvi izvi kwaita hurwere hwanetsesesa tikaupira pamuchakata pane e, mutemo unotoziikanwa kuti e, kana toda kutsiura urwere tinotuma e, nyika dzimi yedu yoti tonotora mudzi wemuchakata wakatarisa kunobuda nezuva unongotocherwa uterwa uonekwa kuti tingagumire nepapi tonotora kusvika kumagumo kwawo touparapara topwanya pwanya toibvisa tobika toibvisa vanhu votonwa unorapa zvekuti Chandoda kuziisai ndechekuti mudzi wemuchakata unovava. Unovava kupfuura mishonga imwe yamunoziva yese. Saka kana muchinzi munhu ane zvaakaitwa munyama make, mudzi iwoyo ukapinda munyama memunhu unorapa zvekuti hamutauri. Unorapa kukunda e, miti mizhinji. Muchakata e, muti une simba rakanyanya, une gwati rakatsvuka zvekuti rakatsvuka zvekuti isusu vanoongorora vachiongorora kubva kumishonga yechivanhu tichienda kusainzi tichidi isinoti une iron yakawanda zvekuti asi pakunwa unodawo munhu ane rurimi rwakashinga nehuro yakashinga pakumedza kana zvavava. Une simba rinorapa zvirwere zvakasiyana siyana. Zvirwere izvozvo e, e, pane zvose zvandakamboushandisa handina kusara ndiine dambudziko. E, e, mushonga wokuti haucherwe cherwe, haucherwe cherwe, unocherwa pakaomarara chete kana pauya dambudziko rakaita se rakaku Ndichataura pamusoro pemashizha emuhacha ndozotaurazve nepamusoro pemuti wemuhacha. Totanga nemashizha emuhacha. E, mashizha emuhacha vanhu vanouya nedambudziko, varatidzwa dambudziko pamweya. Iro dambudziko rinonyanyoshupa vakawanda idambudziko remunyama. Tinodzinga mweya yemunyama, asi pamashizha atinokupa aya muteuro waunokwanisa kuti unwe kana kugeza mazuva matatu. Ndo kazhinji mashizha emuhacha kushanda kwaanoita. Touyawo pamuti wacho wemuhacha. E, tine muti watinotora atinotora pamuhacha e, atinoti hoko. Hoko idzi tinodzirovera e, pamusha. Hoko dzinoshanda zvakasiyana siyana. Unouya nedambudziko rako kana ratinoona pamweya, tokupa hoko idzi dzekuti unokwanisa kufamba nadzo mudzimotokari kana kuti muhomwe zvaenderana nedambudziko rataona pamweya. Asi kazhinji kazhinji huku tinodzishandisa pamusha tichidzinga mweya yeminyama nengozi zvakasiyana siyana. Vamwe vanodai kubvunza kuti chii chaizvo chinoshanda machira aya atakapfeka avanowanzoona akasungirwa pamiti yemuhacha. E, machira aya aya anouya pakasiyana siyana. Kune machira matsvuku neaya andakasunga aya. Machira aya zvinoitika ndezvekuti vanhu vanouya nedambudziko ravo ranetsa mumusha kana ranetsa zvakasiyana siyana. Ndo patinoshandisa machira aya takasungirira aya. Tinoenda nayo tomanamatira tomasungirira pamiti dzemuhacha idzi zvichienderana nedambudziko racho. Zvakafanana nedambudziko rengozi, dambudziko repfari, zvese izvozvo ndopamunoona tasungirira machira aya pamiti. Asi mukusungira kwataita machira aya pamiti hazvirevi kuti dambudziko rapera ipapo ipapo. Iwewo munhu unofanira kunotitekerawo zvakunetsa ipapo kuti zvifambike zvakanaka. Asi chakanyanyokosha kutaura zviri pasi pasi pemwoyo wako zvakunetsa iwewe. Ndokushanda kunoita machira aya aya. Kukurawo kunenge kuchiita muhacha uyu ndo simba rindiri kuuyawo mauri iwewe. Tatenda. Pamotokari hamuna kutitsanangura kuti munofamba nehoko kuitirei? Pamotokari apa kuitira kuti tidzivirire tsaona. Kune mhepo dzinokandwa neuyo asina kunaka ndosaka tichifamba tokupa hoko idzi kuti ufambe nehoko idzi mumota kuti dzidzivirirewo chi iwewe usawanikwe uchiita tsaona mumigwagwa. Isusu veDrumas Media chatoda kukuzivisai ndechekuti hatingokupei nhau dziri kuitika mumaofisi asi tinotsvaga zvese zviri kuitika munyika yeZimbabwe. Nhasi uno nyaya yatanga tichitaura nezvayo inyaya yemuti unonzi muhacha, kuti muti uyu wakoshei. Sezvamuri kungoona muti uri pasaidhi pangu wakatosungirwa machira zvichiratidza kukosha. Pane zvazvinotoreva ndozvatakuda zvatanga tiri kutsvaga kuvanhu vakasiyana siyana kuti vatiudze. Senguva dzese mhuri yeZimbabwe tinokukurudzirai kuti munge muchisubscribe to Drumas Media ndo support yenyu yatinenge tichida and with your support will surely take you to another level. Remember, Drumas Media taking you to another level. And it's bye for now. Andrew Neshamba signing off. Ndinovimba mafadzwa nechirongwa chatakupai. Ndezvipiwo zvatisina kutaura nezvazvo pamusoro pemuti unonzi muhacha? Tinyorerei pasi pamacomments enyu mutiudzewo zvamunoziva pamusoro pemuti unonzi muhacha. Wakakosha mune zvipi? Manga muchizviziva here kuti muti uyu wakakosha? Rangu zita ndinonzi Andrew Neshamba. Musakanganwe zvakare kusubscriber kuDrumas Media and will definitely take you to another level. Ndakamirira vese vange vakabata mishina yedu patakupai chirongwa chanhasi. Ndinoti bye bye.